Mukristu Usanete, inzwa kirozi yako uri mukati memhandu, iwe namata ourinde idzohondo dzese dzediva ngambonekwi dzinoda kukubata, iwe namata ourinde, iwe chitora mapfumo ako akodze misi yese Satani anorindira nama taurinde. Ndati inzwa kune vakakurira vari kukunangisa, ivo vese vachiti nama taurinde. Rinda panguva dzose, ndicho chiro chikuru, uchikumbira rubatsiro nama taurinde. Ndatitora mapfumo ako akodze misi yese Satani anorindira nama taurinde. Inzwa kune vakakurira kare vari kukunangisa, ivo vese vachiti iwe nama taurinde. Saka tauya baba, tauya muchele,